zvaуда kundiurayira ndizvo. Muudze. Taurai. Pamusoro. Ini ndinoda kuurayira. Muudze kausvika undiurayira. Ndoda kuziva kuti ndoda kundiurayira yani kuti. Pamusoro. Yani wako. Tombo lagasa. Taura mugasa. Pamusoro. Inini handina chandinoda kuurayira. Hanzi handina chandoda kuurayira. Pamusoro. Ini ndakatongwa kudarira kwasabufa inozi. Ndatongwa ikoko kuyanga ine muroora wake. Vanga vakatuma munhu wandoshanda naye pachikoro. Vanga vakapatuleki vaida kubaiwa mushonga wekutandisira ndaikulekuye ndiyanga yakandiudza ndobva ndaendesa nyaya yangu kudare kwafainoza. Kudare kwafainoza uye akabva ati mushonga wokuuraya handisi kuuziva asi ndikuzivawo kuti ndikugezesa. Umwe wacho akati ata ivava ndo vaindiudza ndo vanga vakandituma kuti ndiite izvozvo. Ndobva uye akakumbira ruregerero. Uyu ndobva achiuya kumba kwangu nomurume wake nevamwewo kuti ndiri kukumbira ruregerero. Ndobva ndati aini kukumbira ruregerero ini ndaruita sendarunzwa asi ndoda kuti mundichenese. Ndobva ndati mondibhadhara mbudzi. Umwe wacho ndobva auya koobhadhara iye ndobva achiti ndavagarisa mudhishi. Saka zvinhu zvinongondirwadza kuti kwose iye ari yakanditadzira handitaudze ipapa kana akandiona asi umwe wacho akutonditaudza. Umwe wacho akati ndiri kukumbira ruregerero ini handaiziva kuti mune maagenesti neei nouyu. Uyu akauya achiti ndiri kuda kuti unopatileki mushonga togara muvhileji rimwe chete mafainosi asi handisizvitoda kutonga kana kuwedzera kakuta mupe mbudzi yake. Ndandakavachaja mbudzi 5. Mupe zvaakataura. Pamusoro izvi unoti tisvedze vanhu vacho vese vamukatongana kuti tanga kuvashedza kana kusavashedza. Uyu pakati ada mbudzi 5 achitora nemurume wangu inini. Murume wangu haana kupokana because akaita kuti aende kumba kwake murume wangu akati uyu mukadzi wasawira wangu wedha iwe nyaya uri kuti hauswizi akwarara. Saka chika ndobva vawirirana ava nemurume wangu kuti pandiri kudzoka ndichana mbichana. Saka ari kupa here murume wangu. Saka kumba asati adzoka nokuti vakatowirirana nevava kuti vachadzoka. Ari kudzoka ari murume wangu. So hatuendani ngachiwe. Tuendani. August yewe. Alright. Iwewe mire. pamusoro isa inini ndiri munhu wenyama iye munhu wenyama. Zvaanotaura pamusoro pangu inini ndozvinondiita sezvinondirwadza. Ini ndiri munhu akambosafiswa nomurume. Murume wangu achiudzwa nenyaya yekuchikoro. Ini ndakatotaura kuna madzibaba kuti ndasarudzwa chikoro. Ndasarudzwa chikoro murume wangu aifonerwa kubva kumusha ari kubasa kwavati. Akapedza gore rese zvinhu zvazvina kutotanga kuitwa gore rino zvakaitwa last year ndipo vakatanga kuita kuti vanga kurongana kuti vauraye miri. Ende murume wangu akabvarika kuita wose kuuya kuratidza kuti pane zvaiudzwa kubva kuno kumusha. Ini ndikatoita mamiscarriage mairi nenyaya yemishonga yekuti kana tatadza kumuraya toda kuti ageze kasingaperi. Saka inini zvinhu zvakangoramba zvingondirwadza kuti sei iyi nyaya yazobuda nhasi. Ini ndakaita mamiscarriage mairi anozikanwa nenyika yese makati nawo nepamusana pokuti murume wacho rapera vakataura havana kugara vaita se murume wangu anagara azombouya kumusha ndobva azomboti uyei pakafamba inini. Vanhu vanoita kunge ndivo vanokonzeresa maproblems pamba pangu. Saka zvinhu zvinondibata kuti kusei izvi zvichidaiwa kuzotaura kuti toda kumuraya kana kuti toda kuti ageze kasingaperi. Saka iye akatotaura kana ndakatumira modho yangu kunawe kayakondisuka akataura kuti endai nenyaya iyoyo kwamunoda. Ndakatomugarisa mudhishandi wake kana pamodho musoti atonga kwasabhuku akaramba kuti handibhadhari. Saka ini ndakatumira kuna avo vabuda ndotori nemaodho atakatongwa kwasabhuku. Muna musi wa 31 Messi. Koma yandakabuda. Muna musi wa 31.